Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip news kupisa kutendera pa social media. Maloti Rose ex-girlfriend ya Windsor anga chinyomba Keti Masomera akadedzera kuti uri Katrina iwo zvisina kufadza Keti akapindura saka Maloti Rose anga idedzera kuti iye ndomirana maitichi nyango zvikaita sei waugoni unongogona kutuka vanhu kuimba ugoni nyarara sit down terror yamunzwa zvakaoma. Ketina ndaungoita video ineyi kuti ndikuratidze kuti ndikutsve panapa Ketina kana usingandiziye nini panapa pachikoro ndopamunochikokerana vanhu vapengerwe panapa mukumvere panomhanywa maburnouts toda role model yako iwewe kwete iwewe Ketina uri nyana toda role model yako paunoti uri duzviyo unouya panapa sekuru woda kutaura kuti hanzi hendo waiuya mucomment section mangu nezimunen'ina rako rinonzi dhuri nirere muchizviita munondifarira uri kunzwi here ndofarwa nemahure pasitera yedu ndozvakaita kuti ndinetsane ndishaudhe mumhate inonzi Thomas Chizhenjee notaura kuti ndinondifarira pachiko munhu anoinspire nehure musatanyoko kunzwa anomhanya maburnouts panapa papengerwe usandipengerana right ukona Ketina munhu wekuti handifanira kunge ndichitombomudaira but ndidongomugurira because anozofunga kuti ndikumutsva but aiwa kudhara akatakatsvana maiziya ana Ketina vaiva mhata kwako Keti chau kunzvere Ketina kana zita makagarwa nemashava nanatete vakafa kudhara ungapiwe zita rekuti Ketina munhu akazvarwa kuma-80s opiwa zita rekuti Ketina kana mbuya wangu inini havanzi Ketina kunzvere zvinhu zvangokundiradza kuti you come from a long line of horse anatete Ketina anatete vechihure mabalansi wakazvarwa kutina mai balansi dofo apa unogara kuisland you failed at bleaching and ini Keti andifana kutonge nditombo misana newe why because tiri vanhu vane different mindset chero zvinhu zvikasiyana neage waiziya but iwewe unoinspire nehure role model yako yaunoti role model mukazera rako rere unoinspire nehure ndingatoda mai vako role model yako kwete iwewe Keti uri nhuva mai vako veva ndova ndinotoda wakambotanga kuda kutonga unondifarira nekamuning'ina kako kahure chidhamudamu netonge chizumwa Ketina chinonzi chidhorini chidhori chemunhu chakauya panapa iva muchiti he maloti ndakubhulutika because handiufarirwa nemahure ndikakudziye kudhara that's the same reason why ndakatuma Thomas Chizhenjee because handifane mahure haafane kurelata kwandiri you will be misleading people wanisiza I'm not a socialite kwaya pa social media kuzofoma timagroup twanamba timagroup twamafu wanisiza and inini ukatona ndazi ndafarirwa nehure zvekuti rinovhaiba song yangu hure rinovhaiba malongeni do you even know what that song means? That's a fucking motivational song. It's for real G's. It's not for mahure saka inini handifana kuti ndichitombonzi ndafarirwa nemunhu akaita sewe sose fokafunga kuti kundishauda kwako kunondirwadza ndotonakirwa because pepe pamune mchinyepera ndifariraka ndiye chitorwadziwa kuti kwenini ndokufarirwa nemahure kasi ndoitonge hure here pamwe pane pandikuita sei pandiri kuleka waiziya wotaura kuti unoinspire nehureyo amai vako veve ndova ndotoda because iwo ungandivengera kuti nini ndofarira maititika I like maititi because she's a realist bitch number one we relate saka hazvifaniri kukubhowa wanzisiza waona kuti nini ndakubhulutika you turn into my hater wanzisiza matanga kundivenga because inini handikorerwi hure riya rinotanga kuita mavidhiyo emasong angu makamboona ndichimariposta kana because zvinhu zvinotondibhowa because I know that hure in real life and munhu wayo hafanira kutenga chitomboita competition namaititi maititi vatora mai vake pazvinhu zvese zvaanenge achiita zvezvo because but problem ine maZimbabweans ndeyekuti we are inspired by fakeness we are inspired by nonsense wanzisiza inini handingade kuti inini ndinozviti ndina ulenge ndeye ndoda mukomana wangu yeti ndichiita basa rekuhura chichakadaro varume vechinherera munenge makajikisa mabhurugu avaya sekuru wotaura wouya panapa iwewo moda kutanga kuda kuzvikombeya nezvinhu zvamusinganzwisise Keti you are a failure you failed at bleaching kufaira kubleacha the easiest thing okay tsatenda kuri you couldn't even keep an induku yakapoya paunoti uri zumwa uri saskamu uri hure remutonono kuisland kuyako Keti ini my dad stays in the UK but anogara kubritain my dad stays in the UK but iwewe uri ku-UK but uri ku-UK yekumapurasi hazvinombosiyana nekunzi ndiri kuZimbabwe but ndiri kumberengwa uri kutsvagei kuisland haunombosiyana nengochani yechinherera iyeyo inonzi Tetelicious iyeyo inogara kusweden tiendewo kuma-western countries alright kwakaita sekunana UK kuya kana kuamerica no what the fuck are you doing in Ireland paunotoona kuti wakasara mungoriwo vanhu vanenge vachitsvaga kurarama no ambitions no nothing that's why muchiinspire nemahure waiziya inini Keti ndoda mai vako role model yako kwete iwewe ask your mother about me ask your role model about me she will tell you not to fuck with me even iwe mai vako achatokumisa because hapana paunopa mhanya maburnouts mwana mai kunzwere dhara rikasezwa nanhuwa konoti chiyere chimwana ana Keti ndotebvidze kuti ari muZimbabwe muno ngokusanganisa neproni because muri nanhuwa hamuna basa muri mahure mutonono unogara kuisland yeta una kana wig hauna kana wig yeta wokuzviti uri kuisland imagine mai vako yeto age vachinongeta zvekuenda kunze kwenyika because havana dhiri kuhura kusvika pakuti unoinherita chihure nevhauga
kusheka vachaleta personal mwana wako. Imagine now you want to pick a fight neni uchihakira zvinhu zvausingazivi unokwadzisa amai vako ukunzvere uri mumata Keti mumata yako mumata yamai vako mumata Dorini uya hurerere rinenge chidhamudhamu riya rinonzi Dorini kunzvere kumumata kwenyu mose vanzwa kumumata kwako anonzani koduzviri rimwe rinonyepera undifarira kuti zingochani ziwasu rero kumumata kwawasu kuti anenge ari mudm manga chichimeme kuita site kwacho kumumata kwako wasu itai magrupu enyu kwako nana Patricia Jack nanani hamuna zvekuita mune depression dhiri renyu nderombotukana nevanhu inini munofanira kuziva kuti ndituke vanhu ndidherere ndodhifenda ndiwo anenge anditanga mahuri aya manzisiza sika inini handidi vanhu vanoda kundifongorera munoda kundisurira kundiita zvekushaya topedzerana Keti and I will never do a video rako futi but I just wanted to make it clear kuti handikuche and handichemai vako futi ndova ndotodera ask about me ulefa sitara zvinhu zvapainternet munotofeka kuva mwanhu kwete kwandiri kuno kundokudzai mumata fresh passport futi kundwa kuglowa nemunhu ane nhumbu musisatanyongo simata rara rinonzi Patricia Jack rinogara kwaspendea ufuti ndakati ndipa adresi rikaramba ndakatiudza kuti ndipa adresi yako kuzaya ungosvika padhenti wakusakadza neproni musisatanyongo. Right guys, vanoniswa nemapundu acne control combo iripo inopedza maproduct angu anoshanda akasashanda ndokudzorera mari yako back kunyaya yeurere mutonhoneri. Iwewe futi iwewe role model yaKetina chibvamisa mwana wako agamira ngozi tozongopedza waiziya mwana mai tokupetai kozi hakunoku here petesheni yacho tinayo naiziya tongoipeta kozi manyanya kundijairira siyana ineni Ketina akangotira yakuda kuzvitonga anondifarira ukumvere pandamublutika nditi izvezvi amai vacho ndo vakuda kunyepedzera kunge vanondifarira mhata yayo yachindituka misa mwana wako because hazvizopere mushe zvinozokwadzise mimi and iwopo unotonototori mhata kubva inini when I started like showing my love for my titi publicly, you know, pamakatanga kuita tumabeefy and everything ndopo wakatanga kuposta machallenge emasong angu kundidherera kaikoko unengochiteko unongoda kuchaita sei uda kundidhwera tinyoka iwe hureyo chii chakadaro uda kundidhwera tinyoka inini pastera ipi I'm not a groupisha kunzvere ndinakirwe ndikorerwe nemahure chiro chikanzo neprivate jet ndikorerwe nemahure. I like real ass bitches like myself ndoda vanhu vanondiinspire kwete kuti vanhu vanotomisleada vana chichakadaro ways of knowing history yatinayo mureal life wouya panapo ufunga kuti unokwanisa kundisurira inini tosekerera matuzu akadaro iwayo. You don't have no business in even listening to my music because the song yacho vanotoita mavideo zvinotonditsa hasha kuti my music iri kufarirwa nethe wrong audience ndisipofoka inini wanza kokuzoti gejo ndobata muzizunde nokubata gejo ripi muzizunde kochigotsi industry sekuru vanhu vanokiya nepiro musisatanywa tosika musina mahairline futi nambo nehistory yedu muri life yoga unofanira ngosto we are different oil nemvura hatombofanira kunge chilinka wakatanga kutaura kuti nini maproducts ekuyuza kuti yapepe ugurera da unditfowazi ndikwanisa kuposta iwe ambassador okuyuza ndisingatotengese machezukisa wototi mhata musisatanyongo uda kundidrowa unodrowa inini manje inini ndiri mumhata masisi vanodrowa ndopenda ndidi zvekudrowa nemahure inini chisiyana ikanini itai kuti pwe iwe nemwana wako tingoipete tingozvitangidze kozi inini kusazotsvaka kusazomiswa anambowa kusazomiswa nemahure echinherera waiziya mwana mai ndizomiswe zvotsve izvozvo itai kuti pwe tichitangidze pambobaka fire saka ndati ndibvise maglazi munyatsoone kuti the skin is forever skinning. Imagine kukundwa kuglowa nemunhu ane mimba ana mhata kukundwa kuglowa nemunhu akamitiswa unonditaurira kuti chikwananhova imimi kukundwa kuglowa nemunhu akamitiswa ende munotenga mafuta guys. You know, we now have 2 stores. Thank you for the amazing support. Thank you very much Malongende team, Malo team, Mata family with there yeah, saka vanenge vachida mafuta guys and aipa pa Wongate Mall shop 82 upstairs kana kuti paaipa sitimo pa shop 4 upstairs as well. Mutenge mafuta muglowe seni kwete kukutonge mahure anenge achizvita ari out of the country ari abroad achigara kumamisha kuya wotaura kuti nini uchitaura futi sake kumhata unodzisa kuenda kujeri sekuru kwana na Keti nini mukatoendawo kujeri pamwe munotodzokawo manaka
kunzwisisa mwana mai. Don't diss it zvamusinganzwisise. Musachanyoko. You can never shame someone akaenda kujeri and made herself a life better and made her life better. Koda kudhisa munhu akadaro. Ndoka unototi mata, you are inspired by nonsense. Chinokuinspire chihure chezvidushi. Kana uri kuisland kwakuya unengori kunzvimbo dzakaita sekuna Namperengwa kwakuya kuUK totaura nzvimbo dzekuti kuBritain wanzwisisa kwete kuti unotaura kuti uri kuScotland uri kuisland kumusha kumhata kwako. That's why vanhu vari out of the country kungofanana nehurerere rinonzi Tatelicious ngocha nechinherere inotaura kuti handinini inoda kundiuraya. Handityire mwana naTatelicious nini because handiroye. Ukatoona vanhu vanenge vari mucomment section maTatelicious tanzi Queen vanoroya kumhata kwenyu isusu hatiroyiwe because hatiroye. Mushonga haubatire pasina chironda kumvere mushonga unobatira pane chironda manzwa saka inini handifende karoyeka ende Tatelicious ndakatopedza naye ndikati akadaura mashita naro ndikangomudzotewa Tatelicious inini ndikasafa kana kuti mwana wangu akasafa ndinomamisa mai vake anyatsonoti ndiri mhata ndosaka ndiri kutobheka noti Kate uyu haagare muZimbabwe because ana Kate wewe vanhu kuti tifanongomamisa ngoprona because ndananova vaizvaistrimurana DJ ino mhata kwenyu mese makadaro hamuna basa muri mahure asina basa. Inini Kate ndavanda kudza nhasi because wakandivengera maitita ndicho inini ndakuda mai vako romojo yakweyo unoti panapa vanopa mhanya because mune muchitaka kundijairira kamune muchiita so munoda kuita kunge munondifarira zvitori nani musiyani nini because family yenyu mese ikoko naromojo wako memuchiuya muchiita kuti mavhidhio twangu ndakangokukumbirai kuti muite zvinotonditsa hasha because handidi kufarirwa nevanhu vakaita semi because munomislida vanhu topedzisira tangonongonge tese tiri mahure zvinombosiyana nekutorwa namapicture nalevels kunyengwa semi micha munondifarira pasitaira ipi mahure munotaura kuti munondifarira pachii munotaura kuti munondifarira pachii munotaura kuti munondifarira pachii iwewe unoda kurwisana neni yeta mai vako vanonditya vanotoita mavhidhio angu zvekunditya ende mai vako ndivo vachakudzikamisa vachakuzoteyewa paya kumakata kwekwe siyana nazvo mwanangu tofira mahara vaiziya tinozvipedza zvesocial media zvekumama zvokuve muchisimbisana muchinyeberera kuti munopisa munoita sei iwe kuno kutotaura zvinhu zvemuri life kumhata kwako Keti kumhata kwamai vako kumhata kwevana vako tumakaradzi twamusanganiswa chauri kunzwere kumhata kwamunin'ina wako kumhata kwamurume wake kuvanodhiraivha mabhazi musisachanyoka mwana mudiki anorohwa nadhiraivhi wemagonyeti kumhata. Saka tapedza inini fariranai ikoko nana Thomas Chishanje vanhu kushaya masocialites echinherera muchifarirana ikoko muchiita sei aiwa fariranai inini handidi kufarirwa nemi kana machallenge emasongo angu musaite because ndinotofara kana muchindishauda like this I like it zvinonyatsoratidza kuti hatisi vamwe chete because kundifarira kwamama kuda kuitaka memuchitomislida vanhu kunzwisisa here mahuremi kunzwere kana nhova kunzwere zvakutaura zvafana nemhacha inonzi Thomas Chishanje ine mhanza yakuiposta mapicture idzi uchiona kutoti uri mata wanzwa zvaundiise musemu unotaura kuti unondifarira wapedza kundifarira wofarira rini kumhata kwako hazvinongofanana newewe waizviti unofarira maititi waizviti unofarira maititi izvezvi wakufarira hure musisachanyoka saka waitonyepedzera kunge unofarira maititi wakagoekanapo wakazoenda padhuze pavo kwaunotanga sehure because vanhu vanotaurisa vanhu vanoti misunderstanda vanofunga kuti tiri mahure wanzwisisa waenda close kwavari vaunoti uyu anofanana neni wagoekana musisachanyoka zvaita mai vako ivavo pana maititi musisachanyoka sidushi ende haufanira kudhisa kuenda kujeri because ndotoshuwirawo kuti pamwe ukaenda kujeri unodzoka wamunhari nani kunzwisisa mwana mai. I'm sure you have heard from the horse's mouth Maloti Rose ari kudedzera hapana zvakadaro mese muri mahure kumba kwenyu handingadari kwenewe unoti unogara kuisland apa une tsvina ugesi ndiri right ndakakuti tike tsvina saka Kate haana kufara akapindura asi Kate aidedzera kuti sei uchipindura nyaya dzangu nana maititi namadhambosi saka Maloti apindura aidedzera nabasa newe ndotoda role model yako mai vako kana kuti vamwe vanhu iwe gara pasi sit down. Thank you so much.